Douglas Mwonzora's dismal performance in Epworth is a masterclass in how not to do politics, and thankfully, it's a spectacle we need not enjoy again. Sarabira mashoko buda pangwa ino Thabani Mpofu achiti aiwa vana Douglas Mwonzora vanozikanwa kuti vatengesi zvepolitics ngavachimbosiya nokuti havasina kana any voice rinovasapota. Vanhu vanonyatsa kuzikamwa kuti these guys are just sellouts, vanhu vasikadi kuonekwa nyika yeZimbabwe ichitransforma ichibudirira. Panguva ino uya achimunyorera tsamba kuti subscribe like on the bell icon. Panapa Thabani Mpofu anoendera mberi achiti weighed and found wanting. Setting aside the predictably skewed electoral landscape, replete with its usual cocktail of bribery and vote buying, the outcome reveals far less about ZANU-PF's supposed strengths and far more about Mwonzora's glaring weaknesses. Here is a man who has largely been a political spectator, suddenly deciding to jump into the electoral fray as if name recognition alone could carry him. Spoiler alert, it did not. The electorate's dismissal was emphatic and unambiguous. Mukoma Douglas, you are always clamored to be measured in the political arena. Well, congratulations, you've been measured, and the verdict is in political nonentity. Perhaps it's time to swallow that bruised ego and come to terms with your many limitations, because frankly, they are not going anywhere. Ndo mashoko anobuda panguva ino Thabani Mpofu anyorera tsamba aiwa kuna Mwonzora achiti aiwa vana Mwonzora, don't think kuti mazita enyu achaita kuti mugaine support kana kuti mwaswara mavhotsi akawanda. Panguva ino achimuataka achiti aiwa panguva ino vogara munozikamwa kuti aiwa you guys makadisappointa, you guys makaita kuti nyika yeZimbabwe vanhu kusafa kwavari kuita you are the result of it. And panguva ino zvitori nani mugare masiyana nazvo zvepolitics just because hamusina kana any support. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Pindai comment section medu mafungiro enyu, subscribe or like, hit on the bell icon.